Take, egg, eat, eat, egg, eat, egg, eat, egg, eat, egg, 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 eat, egg, tofanira kuti vaende vokubasa vanoshandira mhuri yavo. Handozva tinongoda, hatidi kuti vangogara vakagara kuna wai vatibira zvinhu zvedu havashandi, vatibira zvinhu zvedu havashandi, saka toda kuti vaende vokubasa. Apa mumaraini mamuri kuti ane zvamuka kuti ane voti ndibabairuva vanoba nokuti havashandi vanogarira zvokubasa vanhu. Beta kuti vaende kubasa. Zvakanaka babairuva tauraiti ini kubasa ndoda kuinda chaizvo kugara pamusha hapana batsirovo tie mhurivo dzechida kusapotiwa kuti zvipfekewo zvakachenawo dzechida kuti wishandirewo kuinda kubasa kwakanaka chaizvo pangogara pamba nekuti haungambowaniwo mari kana ugerewo pamba hazviiti asi kushanda kwakanaka zingambotoiti ko hanziwo unofanira kugara pamba mebhota zvemagadheni kana mavheji uchichengeta vana sekuru uchiona kuti musha uyu uri kufamba sei, iwe unoti kudii nazvo? Zvemushavo pane mudzimaiwo anenge achiitawo izvo weni ndiri kubasa wechiitawo zvimwe ukupawo kuti tichengetewo mhuri dzeduwo idzi. Enda apa ngoti vatange inoziva kuti chidzimwe nguva ndakadzidza zvinhu zvakawanda pakufamba kumaprojects. Rega vanhu vamuri kuitira vangewo vane sei mune zvinhu zveupenyu hwavo, kwete kuti isusu toramba chingoditekta kana kuti kwete sekuti tiri kuva kutongerai something nemazvimisisa right. Babaruva pandakataka kuhwa nyaya yevanhu vakati vanokudai kubasa ndirini vava nemazuva, saka vanhu vese manje havazozvizivi nekuti hatina kuzvitaura nemhaka yekuti takati kuna babaruva chirega tigona kuti vanhu vase vagara apa vauya vaka tochiti babaruva ava indakazvitaura even vanhu vandaitaura navo kuseri, saka hatisi kuti babaruva ava hana munhu ari kuda kuva employer. Varipo vanhu vari kuda kuva employer nemari itori right ma3 figures chaiwo zvinova zvingatotenda Mwari ndizvo here right. Saka nekuda kwaizvozvo ndakati vanhu ava ndakalista ini nangu vaisvika 5. Vachisvika 5 ndobva ndati babaruva ina handidi kukusharirai ine mai rese kunde mai vapo muchizwa ndikati ndini kuti ndinge ndiri munhu unoti musainda kuharare indai kana kuti mumasvingo nekundopepedo nemi, uye handidi kuva munhu unoti indai mumasvingo morega kuenda kuharare pamwe kuri kukwama muchida kuti mumati uyu pamwe murungu ndaona kuti ofa yake ine iri nanewo ndoikwanisa kana kuti ndozoenda kugombekwa. Azvizvo zvandakataura here ndichide kuudzawo kuti vamwe vacho ni vanopinda kereke dzakadai vati chakati vamwe vati pamba pana mbuya vamwe vati kune maprojectswo vamwe vakawandisa kwandakafonekwa babaruva vachiofera mabasa neto nevamwe vaitofona everyday vachibvunza kuti vanotovada babaruva mukona apa vanotori nevanhu vandokukudza ivavo tuku vari definite kuti vakatoti inini basa ndoda kutoti zviri sei guys. Hey, my goodness. Munowase kufara kungofara akufarisisa look at that chirugu chedu chembudzi chiri kuita coming through mozviona asati tiri kurana nhema toda mbotenda sekuru vakashanda chirugu ichi chava nemazuva tofunga 5 zvakaita ndezvekuti ndongati pane imwe futi vhidhiyo takaita zuro hatina kukwanisa kunge tichitaurira vanhu kuti pane mbudziwo dzakatengiwa nemunhu nemhaka yekuti mbudzi idzi takambotonge I think kubva last week taitsvaka mbudzi dzaiti dzikawanikwa takuda kunodzibhadhira paya vanhu voti mbudzi dziya hatichina mbudzi dziyachi hatichina. Zuro chaiye kutakwati kuti kuno tatatowa ready kunobhadhira dzimwe 2 dzatatanzwa dziri pedo nekuno, saka rava zuva rakunovira takabva tanzi mbudzi dambudziko redu rataida kuti tinge tichisorovhana naro
rakatodarika asi makuseni tatawirirana. Saka ndozvo zvimwe zvinhu zvanga zvichiitika kumasure behind the scenes zvekuti vanhu havana kuzviziva kuti last week kune munhu akakana kuti vanhu vakava vachingotaura nyaya dzembudzi pakabviswa mbudzi. Asi dambudziko razoitika futi nderekuti tanga tichishanda nebhajeti ye$30. Saka tikazobvunza vachinoda tikati vachinoda kuno kwachoni kwatiri kuwana ma$30 achoni embudzi dzikutaurwa idzi. Takundobhadhara vanhu vari kuchinya mwoyo yavo, hatisi kuti vanochinja nekuda kwei. Ipapo tingada kureva nhema ine mhere yebhudhi, nekuti kana munhu ati dambudziko rangu randaida kupfuudza rakadarika, ungamumanikidza here kundopinda muchirugu chake woti ndipe hangu mbudzi dzedzera. Saka ndezvo zvimwe zvinhu. Saka taipreferya kuti mbudzi munozongodziona dzamuchirugu tichidzipresenda. I think ndo nyaya zhinji yananichiona yaaichinyanya kubata vanhu kumacomment section after taisa video yemuchato yanga ichitagwa iya yekwana baba vanhu vachiti pamusha hapana mbudzi, pamusha hapana chakati. Saka izvozvo tasamone chirugu icho hachisi chanhasi mozviona, hachina tombova nhasi chaicho chaane mazuva chichigadzikwa. Sekuru via pana sekuru, makatanga rini kugadzira chirugu? Kusara zuro uyoka pamaitema na uyu because apo pamunoona apo pakatombochegwa apa pakanga tikazoti apa pedu nepamba stereki kutira kuti pasanhuwa wet ndobva tati ngati maybe tikauya apa nekuti ndaitofunga kuti pamwe chirugu chogona kuza kuseri kwavakati nonga cho yekudhize nekuti vagohwa munhu akabaka ita sei ndo zvakatagwa nevamwewo. Saka ndikazve zvakangonaka. Saka chirugu chamunoona ichocho matanda akatotemwa ane vhiki atemewa. Saka ndonga neyo yekuti on our side hatikwanisi kukasira tati dzatovapo mbudzi because tiri kunzwa nekutsvaga asi tichishaiwa. Uyezve teta kutanga tataura nemunhu kuseri anenge akaita bhajeti yekuti mbudzi inoita $30 yeti izvozvizvi kuti kwatiri kuita chinoda ndiwo tikazoti tibatsirewo kuti hakuna here maybe vari kure uko vanokwanisa kutibatsirawo nembudzi. Saka vanhu vaitaura navo vamwe vazhinji vacho vaiti hanzi mbudzi dzikuita 40 mozviona manje. Saka dzichita 40 kudere ozochema ari kuita sekuti ada kutenga vaigona kumuti 35 asi mbudzi dzikunzi hanzi $40 ndo zvatakaudzwa zuro ndo patakatozoudzwa tasingazvizivi because vanhu vese vanga vachingodhira ne$30 yanga ichitagwa iyoyo. Saka ndonga target yanga iripo yanga iri kuti pano pange pane mbudzi 4. Hino manje hatisi kuti dzichaita here mbudzi 4 dziya nekuda kwekuti tinenge totarisa transport kuti iwo mbudzi dziuye kuno dzochida kutransport vanakwanisi kutakura yekera mbudzi nechimota changu. Saka ndada kuti kuna chinoda wacho kana mukatiwanirawo ikoko mbudzi handiti tobvisa imwe yangaifanira nda pambudzi maybe yechi4 taunganidza yekera yedu iyoyo contribution yedu iyoyo toita sei tochibhadhira transport ouya nadzo because handizi kuti tichadziwanepi. Chokwadi chiripo nchokuti muno hatidziwani. I think tazama vhiki rese nevhiki rapera musoro tatingozama kutsvaga mbudzi zvaramba bedu wenu da kuti hashuwa zvaramba ine mhere sekuru takabva rini nitsvaka mbudzi tichangouya then chimwe chatati tsvaka futi kune akaplejawo huku. Saka panimoona kuti mabasa edu mwe anoenda uko mwachienda uko hapasati pane chirugu chehuku. Saka dzimwe dzandatozobhadhara nhasi huku idzodzo dzava paground dziri kuchikoro dzadzina medhemu chara vanhu vaiva deputy vakafanira kutobhadhara neyavo mari. Handiti ini ndobva ndatozovapa nhasi because vatozondiudza kuti pane dzakauya pachikoro zuro nekuti ndakandova ndakatozoti vandibatsirawo kutaura kuti tikutsvakawo huku i6 huku dzatota nezvadzo idzi asi dzava pano. Samuona manje kuti ndikatanga ndati tine huku but huku dzachona hatina mumaoko zvichati sekuti ndataura zvinhu zvenhema ine mhere vana sekuru handi ndakatokuti kugova kachirugwiwe. Saka vanhu zvese izvi zvavanenge vasingazvizivi kuti ndo zvatiri kuronga kuseri kuti nditi tava nehuku dzatizogara papi panapa hadzikwanisi kuuya huku dzatiri kutaura nezvako. Saka tinotori nehuku 6 pano kuta kwatiri kuita asi dzichiri mari dzichiripo dzabhadhagwawo nhasi chaiye i2 pamwe pese apa tatingotsvaga ende tichiri kutotsvaga zvokuti pamwe patinonzokera kumba kuda togona kunzwa medhema chiri kune mwazo yane dzakati ine mozo kuti handisiri chizvagwawo chemunhu handikazivi kuti nhingi nenhingi ndianazvo. Saka kutoshanda nevanogara muno. Saka tine 2 out of 6 huku izvozvi dzatozva kuti dzapabhadhara. Saka haisi kuti tiri kutaura nekuda kwepressure yachipa but I think ndangoti ndingoonesa vanhu vazhinji vanenge vachifunga kuti pamba apa hapana chiripo hapana chinobatika hapana chiripo then tozoenda pane imwe nhau yekuti vanhu vazhinji vari kuti ndoda futi disclaimer handisi kuti ndoda kumira navo kuti muchato ngauinde mberi nekuda kwokuti chakachiripo kati chakachakati hapana kana kuti ndiri kugwisanisa nevanhu kuna kuti ndoda ngoclear
mapoints iwaya ndandichiona comment section ndandichiverenga zvachinyorwa nevanhu. Thank you very much vari kusapota zvokwadi zvinotendwa. Thank you very much variwo against futi izvozvo vari kuona sekuti pamwe kutambisa nguva kana kuti mari zvese izvozvo zvakangonaka. Ini handina cho ndandoti ichi chakashata kana kuti chakadii, asi ndangoti ndingobata mapatsi ekuti zvimwe zvezvinhu zvokwadi kuti hatikwadi tinazvo asi hazvisati zvangova panzvimbo. Dzikauya panapa ndinozviona kuti hachatopera chirugu chacho, saka dzikauya pano dzogara sei ipapapa. Chiri apa pamatanda munotoona mamwe acho nateti panhasi ayo. Esai satatombesa vhidhiyo iya yamaona chachatomira ichichi. Then kwatoda kudoisa mona kana chitero chatiri kutambudza kuti tichipedze nenhau yetaimu nepressure. Asi midhuri yedu handimukona kuti yabudawo ndo yatatinyanya kumanya nayo, saka taimu nepressure yedu iri kutikuvadza. Saka baba ruva nacho tanawo kuti mangwana tichati tauya kana tadi gosbirida ambokumbira ofu yake mangwana toita sei chirugu chedu chehuku. Baba ruva vongoitawo chisimbu chirugu chehuku cho chatisi chabhirida kuti hachokwadi. Ndachiti mongotsvaka pane handimoona zvitina zvirapa izvi zvakaita sezvidanyatsotsva izvi. Rakati motora ipapa ndiye ndiripo mangwana bhirida ndiyachaenda off because bhirida wakanyanya kushanda kubva musi wekutanga kusvika musi wekupesa asati aita off. Ine maere saka mangwana bhirida hapo ndindiye ndiripo nemhuri inokuda kuti George ndichandiperekedza ndiziviwo touya toswera navo mangwana ipapa. Ndadero ukuonekwa kanyanya kurebesa ndinoda kuti sanga rako rodonha. Saka ndo zviripo zvakati titange tagadzirisa kicheni yedu. Uyaimuoni ona manje yatopera kuiswa flow mukati. Choto icho ndo kwachaisiwawo uko mozviona zvofadza zvokwadi makutotina habidza wakashanda zvimwe zvimwe tingataura chibedi for the people makagara chibedi au chibedi chaini ndo zvandokwanisa kutaura kuti ndo zviripo izvo zvimidhuri ndatachinyanya kumanya nayo. Zvipfuyo zviri kuuya sezvandataura zviri kutouya, haisi kuti hanzi vanhu vangada kudi, asi tese isu tiri paground takatotaurana zvatakataurirana. So zvamuri kuona kuseri kwakuchitwa chirugu apa samwe ndo panatochuzwa kuti toitira papi paseri apapo huku dzedu dzikuendapo. Madam vari kuti vanhu vari kuti baba ruva vamwe vari kuti ngavasaenda kubasa, vanasekuru vakura vamwe vari kuti ngatimbouya panasekuru timbohwa kuti vanoda kuti baba ruva vaende kubasa ikwari kwete. Uya pavari kana muda kuti vaende kubasa sei, muda kuti vaende kubasa. Kana musingadi kuti vaende kubasa sei, musingadi kuti vaende kubasa. Hai zvibasa zvakanaka kuti munhu ati basa kwakanaka zvikuru. Hai ndizvitenda hangu hai kubasa ndizvatinoda. Mbuya taurai tinzwe munoda kuti baba ruva vaende kuti varege kuenda. Ami ndoda kuti vainde vasapotevo mhuri yavo satingazvigoni. Saka tofanira kuti vaendevo kubasa vanoshandiravo mhuri yavo. Ndozvatinongoda. Hatidi kuti vangogara vakagara kuna hoi vatibira zvinhu zvedu havashandi, vatibira zvinhu zvedu havashandi. Saka toda kuti vaendevo kubasa. Apa mumaraini mamuri kuti ane zvamoka kuti vanenge voti ndi baba ruva vanoba nokuti havashandi vanogarira zvokubasa vanhu. Beta kuti vaende kubasa. Zvakanaka baba ruva tauraiti ini kubasa ndoda kuinda chaizva kugara pamusha hapana abatsirovo tie mhurivo dzechida kusapotiwa kuti zvipfekewo zvakachenawo zvezvida kuti wishandirewo. Kuinda kubasa kwakanaka chaizvo pangogarawo pamba nokutoti haungambowaniwo mari kana kugerewo pamba hazviiti. Asi kushanda kwakanaka zvingambotoiti. Ko hanziwo unofanira kugara pamba maybe woita zvemagadheni kana mavheji uchichengeta vanasekuru uchiona kuti musha uyu uri kufamba sei. Iwe unoti kudii nazvo? Zvemushavo pane mudzimaiwo anenge achiitawo izvo ndiri kubasa wendichitawo zvimwe ukupa kuti tichengetewo mhuri dzeduwo idzi. Ngoti vatange inoziva kuti chii dzimwe nguva ndakadzidza zvinhu zvakawanda pakufamba kumaprojects. Rega vanhu vamuri kuitira vangewo vane sei mune zvinhu zveupenyu hwavo, kwete kuti isusu toramba chingodetecta kana kuti kwete sekuti tiri kuva kutongerai something nemazvimisisa right. Baba ruva pandakataka kuhwa nyaya yevanhu vakati vanokudai kubasa ndirini
Patova nemazuva. Vava nemazuva. Saka vanhu vese manje havazozvizivi nekuti hatina kuzvitaura. Nemhaka yekuti takati kuna babaruva chirega tigona kuti vanhu vase vagara apa vauya vaka tochiti babaruva ava indakazvitaura even vanhu vandaitaura navo kuseri. Saka hatisi kuti babaruva ava hana munhu ari kuda kuva employer. Varipo vanhu vari kuda kuva employer. Nemari itori right ma3 figures chaiwo chaiwo. Zvinova zvingatotenda Mwari ndizvo here. Right. Saka nekuda kwaizvozvo ndakati vanhu ava ndakalista ini nangu vaisvika 5. Vachisvika 5 ndobva ndati babaruva ina handidi kukusharirai. Ine mai here sekuru ndemai vapo ndikati ndini kuti ndinge ndiri munhu unoti musainda kuharare indai kana kuti mumasvingo nekundopepero nemi. Uye handidi kuva munhu unoti indai mumasvingo morega kuenda kuharare pamwe kuri kukwama muchida kuti mumati uyu pamwe murungu ndaona kuti ofa yake ine iri nanewo ndoikwanisa ukana kuti ndozoenda kugombekwa. Hazvo zvandakataura here. Ndichide kuudzawo kuti vamwe vacho ni vanopinda kereke dzakadai vati chakati vamwe vati pamba pana mbuya vamwe vati kune maprojectswo vamwe vakawandisa kwandakafonegwa babaruva vachiofewa mabasa. Neto nevamwe vaitofona everyday vachibvunza kuti vanotovada babaruva mukona apa vanotori nevanhu vandokudza ivavo 2 vari definite kuti vakatoti inini basa ndoda kutoti iwe kesi kune vanhu vaiva kuti babaruva ngavazvisastene ngavadzidze kuzvishandirawo vanotoda basa kuseri. Isusu last week chaiyo yese ndakapera tichitaura navo nenyaya yemabasa uyezve kuti tizogara pasi after zvinhu zvese zvapera tagara pasi ndochiti babaruva list asina achipovaudza 1 nemumwe andakatoona zvokutoti zveshu aitovada kuti ngavauye tikatombotaurana zvikatombotaurirana kuseri nemunhu wacho handikwanisi kumutaura unfortunately pano because vanhu havadi kutaurwa ndikavaudzava. Mwaofuti ndikazvitaumwewo ariko marare ofa yakewo mumwewo zvakangowanda vamwe maruvavo vamwe vekutiwo vangochengetawo pamba varipovo vamwe vekuzhobhe vamwe kukwekwe all ofa. Hatidi kuri vanhema vakaofa. Ndanda kutasawo maofa avo kuti weduwe kana oi 2 figures ipapo ndasingachadi nekuti mhuri ino yakakura ende inenge da kuchengetwa nababaruva. Saka achitasa renji yedu ye3 figures ndoyada ndakatasana nayo ende vanhu vangu vamwe 2 vandandataura navo vanga vatobvuma out of number ndokutaura iyi kuti zvinoita handiti izvozvo ndozvandakamira kuti kozopa vanhu feedback yakuti wati unoda kuuya si unoyambiswa kati. Uyezve kunotori nevamwe vakatoti kana muchitoda kashero ndinokudirira peturu uinde kuti ugondoona panenge pachishanda babaruva ndinokudirira peturu yachoyo wondomusiyapo iwe kuti ndobva ndavasiya babaruva ava tototora namapikicha kuti ndiwo ava. Hino inini kudivi kwanguwo futi mukubva maziva kuti tinge tiri kunzvimbawo futi kunoko panoshanda nevanhu vakasiyana uye tofanira kurespectawo vanhu vakaita sana vakati receive vanakanzira vaive kuti ndingovaudza kuti apa bayakira vaive vazoenda kwakati vazivewo kwete ngoti munhu wangoti kutoshova kwotesa kutoti takauya kuti tikatora munhu zvimwe zvokuti zvese izvozvo vanhu vazhinji vanhu havazizi kuti ndofanira kuzvitevedzerawo kuitirawo divi rangu iniwo nananasevu. Saka ndatosangana navo nhasi ndikavatsanangurira zvese even maproposal. Saka ndachivatsanangurira kuti kune maproposal akaita saiwayo nekuti ndichiziva kuti mukadzira vanenge vane vanhu vavowo vari pafacebook mashamwari avo nehama dzavo dzekuzhe kwenyika dzechi paivo vaonzi vari kuchata. Saka vanenge vasingachahwisi kuti pamwewo kuti chirongwa kutoronga muchato hauchatotiudzise. Saka ndo zvinhu zvandinoda kuti ndinge ndichifambirana pamwe chete navo zvakare before ndatanga kutoti zvatodai so zvimwe chete nebasa rekuti honai paipai uyu waofewawo basa rake kana akuinda tinongovaudza kuti wanzi uri kuda kwakati nhamba yemunhu wacho uyu in case of tomorrow zvinhu zvakawanda zvoita. Sekuru kana mndu ari kugara kugara pane paida kuti muende kuchipatara kana kuti sekwete chaigwana kuti mai vada kuenda kuchipatara kana kunzi pane madzimadamu akuno kune zvikudiwa kuti musaini zviriko futi izvozvo. Saka ndando zvanichivaudza vakati vakatotendawo vakati ndinofara nekutevedzera protocol kwaunenge uchiita zvinhu zvinotodiwa. Saka zvese izvozvo zvatingi vanhu vanozozvikanganwa kuzvitarira kudivi kwangu. Ende handikwanisi kutanga ndati babaruva vatowana basa kumount Darwin yeti isusu hatisati taudzana neava vakatitambira muzvikoti ndozvavapo vozviona manje vakatofara vakati zvakanakawo. Saka I think ndozvezvinhu zvakakosha stereki zvanachiona sekuti tofanira kuti vanhu vangoziva kuti ndozviripo chete. Saka isi tavangomirira kuti project ikapera zvinhu zvikafamba avawo kwavowo nechikanaka chavanacho chizivi tochitevedzera zvavo vanozosara vachiita zvavanoita zvichikanga kana kupemberera dzimba ipapo handiti involved handizviiti izvozvo. Then tochitaurirana pamwe nauyu kuti musi wakati
todi tosangana pakati voenda kubasa zvoitawo musi waanenge atanga kuti musi wakati hatingati zvichibva pari paprojekti obva naye asati avata mudzimba dzakewo hazvizoitiwo saka ndozvezvimwe izvozvo zvanangoti tingobata mapatsi iwayo tichiri ipapo zvakare thingi nhasi hapana zvimwe zvandava nazvo mairi wanzipe asi tiri ipapo moziva kuti chika like I said I will put a big disclaimer tichiri ipapo moziva indangotaurawo chokwadi changuwo pavhidhiyo yemicheto wati kune vanhu vatouya vamwe vakapleja maraisi vamwe vakapleja anonzi chii masutu vamwe magauni vamwe makeke mozviona manje saka ini ndachingotiwo kune vanhu veve chimbomirai tigorwa kuti urongwa hwofamba sei nekuti vamwe vanhu vanga vachiti kudawo ngapafa kutanga paitwa zvamataura sekuru zvezvo kuti ngavainde kupi kumberengwa uku kuti vandoonekwa vadzikana izvozvo kuti kure sei zvese izvozvo nauye mabhethi futi ndozvanda ndatokangamwa ndasangana nakanda ndikavaudza kati moziva kuti vanhu ava vana mabhethi asina bhethi ndibabaruva nambuya nevana ava vatatu havana mabhethi ane chitupa pano pamushandise kuru namairuva ndo vanhu vasina ivavo saka anyway saka vatoti aoneti vanonyoregwa tsamba nasabhuku vanonyoregwa tsamba nasabhuku iwo handisi kuti vanozesa chisitembere kwati vanozesa chidhindo vatodero kundoisa chidhindo then inini I will take them vasina vachoni ndoenda navo kupi ikoko kwachoni vanongondiudza zvodiwa ina handisi kukobhadhwa kuti hakubhadhira kuti achokwadi I don't know ena handisi kuti kune zvipikicha zvoda kuti zvikobhadhira zvikuita sei ende ndafara kuti kune vanhu vazhinji vatobva vadi vangondifunza zvofamba sei kuti zvitogwe then tovabasa kuti vange vane mabhethi nezvitupa zvacho saka tichaenda kwachii ndondofunzawo marequirements atina handizivi ngokuti vavachimanyamanya yapana kivululu saka unoda kuchema mtoto kuti ukone kutamba tuwa utambiwa chipinda pakwaya kwaya master kwaya lead utambe usakotanya chira zvakutanda utambe chitanga kutamba tiri oiye doimba ndorangaria oiye doimba ndorangaria oiye doimba ndorangaria doimba ndorangaria oiye doimba ndorangaria doimba ndorangaria iri tendere avarujete unozadai zapendwa idzi hapana kuti iwe ukuwa sei nhasi givi hapana kunzwa chiuya tambotaurawo kuti zvazviri sei gadzira gona mafara kasekuru handizika papakadi pamukova pangapana nekuchiruguku zviri kufamba zvinomanja pati tinonotirwa majuda chirugu chehuku zvichasiyana ranga richidiso rangachiuremu ndambonati hazvendi pamazira ndumbonotivo zororei mangwana ndodzoka pabasa abonozorora rega ndozorora asi yairi sei project yanga iripo hazvirambi zvakadaro paimukwa guys saka takapedza mabuildings arakadai within 2 days 3 days within 3 weeks musha wakamira plus kuchera gomba retoilet pakaipa zvese zvaingosangana ipapo nedzimwe 2 days dzakatakamboita off mafara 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 iwe mafara
Doimba dorangarira. Ah, oye. Doimba dorangarira. Ah, oye. Doimba dorangarira. Ah, oye. Doimba dorangarira. Doimba dorangarira. Ah, oye. Doimba dorangarira. Ndafara zvikuru ndafara zvikuru ndichionesa kuti mwana uyagundawo kubasawo hayi ndafara nazvo zvangu zvakadero ndichasungunuka ndafara zvikuru sa ndeimba iyi nhasi yapera nabhiridha wangu ndinomutenda zvikuru wakati basa zvikuru bhiridha hayi ndofara nazvo. Hayi ndofara zvikuru kubva kubhedhumu kukicheni nhasi totenda bhiridha wedu wakaita zvose kana zororana tachifanirawo kuti ambonozororavo agozovuya kana ambozorora zvose nemumba mangova simati achicharumwiwo nenhingi nefuru togaravo mudzimba dzakanaka atofanira kutenda. Ini ndafara nedzimba idzi dzaperavo endi dzimba dzangovakwawo dzasingambofungiriwo dzingambovondiwo kutoti pachatawo dzimba dzakadai dzimba dzamiravo nechiruguvo ichocho chamaa muchitaridziwa apapo pachembudzi nechehuku chichavakwawo yapa kuti mushawo uitewo zvipfuwowo hayi apawo chiwa pakanaka dzingambotoiti nditotenda nabhiridha nazisivedu ava atovatenda dzingamboiti nasi chero shuwa hayi varambe vakadaro vasambodzokera sure vavodzere makomborero shuwa hayi totenda ndizvozvo saka atona nyaya yemvura vaya kuti pamba ipapo ngapaiswe mvura ngapaiswe chakati varipo zveshuwa vanhu vazhinji vanga vachibvunza kuti migodhi inoita marii vanhu vamwe tikaudzwa maunzi $30 per ndochivi tisingazi kuti variko vakachipa ende futika ipapa pandandosingadi kukomenda zvakanyanya because munhu nemunhu unoita zvaanokwanisa kuita kuti chinhu chinde mberi maona manje inini wacho handitoziviwo kuti mugodhi ubatwe mvura kuno unofanira kunge wakareba zvakadii takatombozvibvunza ine meri kuti unofanira kudzaka zvakadii kuitira kuti vaya vanenge vada kubvisa ini hangu handizivi personally saka ndozviripo izvozvo saka vanhu vamwe vangu vachiti ngapaitwe mugodhi ngapaitwe chakati kutaura kwakasiyana nekuita because kana nyangwe ndichiti chido chindinacho chokuti uitwe asi kana pasina munhu unokwanisa kubhadharirwa kuti azviite panonetsa panonetsa saka atingi ndokungavahwisa zvandiri kutaura. Ndafara zvikuru nekicheni yaitwawo kuti tigogarawo zvakanaka tenda nabhiridha wakaita iva. Alright. Sure. Iri boss. Doimba dorangariba. Oye, doimba dorangariba. Oye, doimba dorangariba. Oye, doimba dorangariba. Oye, doimba dorangariba. Doimba dorangariba.